Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you're having a wonderful Tuesday. Kumatima nenyika kwamuri. Tatumirwa nyaya, regai tipinde munyaya. Makasimba here tete, itsika yavo varume tete, kuda kutinyadzisa nekutirwadzisa. Ini hangu ndabaiwa nerakagomarara. Ndakavanza secret yangu, ndaida kuzomudza kana ndava ready. Asi yadauka mvure muguchu aiworero. Ndiri mudzimai tete wandingati middle aged. Uyewo ndinogara kumiri kwamakungwa tete. Ndakaita urombo rakanaka kuti ndakawanirwawo mukana wekubuda kunze makore akati kuti kupfuura. Ndiri married kune murume wangu uye taive tigere zvakanaka. I thought zvose zvaifamba zvakanaka chose. Zviya zvekuti marriage inovava taizvinzwa kuma next door. Nhamo dzangu dzakazotanga pakauya Kim kubva kuZimbabwe kuti auyewo ararama upenyu huri nani. Kim akakura achichengetwa nagogo nasekuru uye pabirth certificate aishandisa surname yekumba kwandakakurira. Aitoti mama kuna mai vangu vaiva gogo vake uye baba kuna sekuru vake. Ivo gogo nasekuru vaingotiwo ndiwo last born. Kim akakura achidwa zvekuti vaive vasingazivi nyaya iyi vaigona kubvuma kuti zvokwadi Kim aiva last born yasekuru nambuya. Mugoona murume wangu akangura ati mainini ngavauye vagare kuno at least vanokura upenyu huri nani tete. Asi ndini ndaitoramba ndichiti sekuru nagogo havadina. Uye zvaive nechokwadi mukati hazvo sekuru nagogo vaisada nerugotwe rwavo. Aiwa takagara zvakanaka kumusha. Ndaimeka sure kuti every month ndaitumira mari yekuti vabereki vabetserekane. Kana kuri kuvhurwa kwezvikoro ndaisa extra kuti Kim atengere zvekushandisa kuchikoro, angava mabhuku, mauniform nechose chinodikanwa kuchikoro. Kim form 4 akanyora akapasa zvinodadisa. Tikadecide kuti A level aende kuboarding. Zvisinei sekuru nagogo vakazotorwa nedenga nguva yavo yakwana. Aiwa vainge vachengetwa nedenga. Kim akakura achingonditi sisi, inini ndichingotiwo mainini upenyu uchiendeka. Saka pakazoshayika sekuru nambuya ndakazoitira Kim mapepa ekuti auye kuno kuAustralia kwatiri. Zvose zvakafamba zvakanaka. Kim akasvikira kumba kwangu akatanga upenyu utsva. Regai nembogudzoserai kumashure tete. Makore angasvika 20 apfuura. Ndakambonetsa pandaikura. Zvoti kunaka pachiso nepachimiro, zvoti uwanana zvekusafunga ramangwana. Handizivi dambudziko raive rei. Chikoro ndaidambura zvinonwisa mvura, asi ndaive ndisina kugadzikana. Kuda ndiyo pengaudzoke stage inopfuura nemateenagers ese. Asi chinhu chaunoita mukati meupenyu chine makonsekwenzi acho. Ipapo ndaizvita ndinopisa ndiine vakomana vangu vaviri vandaidhumanisa misoro, asi ndini ndakazotsva tete. Zvinhu zvacho zvine manyemwe tete. Nhumbu yakabva yatobata. Ndichaziva kuti baba vemwana ndiani handizivi tete, nokuti aingova madirative angu. Ndakaitwa chiseko chenyika tete. Ndikatobva munharaunda umu ndikamboenda kuSouth Africa kwandaimboita maodd jobs kuti ndirarame. Ndipo pakazozarurika denga ndikawana mukana wokuya kuAustralia as a caregiver kwava kuzowedzera mabhuku kusvika ndava mukoti. Ndipo pandakasanganawo naBlessing kwava kutozoroorana. By then vabereki vaive vari vapenyu. Kwava kutogara saMr and Mrs. Handizivi zviya zvokuti your past will always haunt you zvainge zvakagadzirwa ini here sokuti naBlessing tainge tisina mwana. Handizivi kuti mapiritsi ekudzivirira nhumbu andainge ndambomwa kumashure uko, asi chandaiziva ndechekuti zvairamba despite kubva kumafertility specialist akasiyana-siyana. Ndainge ndatosiyana nazvo ini. Ndava concentrate nekutsvaka mari tete, ndichiita ma-investment nekutenga ma-properties home and abroad. Kim akasvika zvake tikagara zvakanaka. Painge pasina dambudziko guru chose. Ndakazongona Kim ava kupfira ndikatoshaya kuti chava chii choitika. Pfungwa yakatanga kupinda mupfungwa dzangu ndeyekuti Kim ainge abva nenhumbu yake kumusha. Apa ainge atambisirei mari yangu achiziva ke kuti amitiswa nemafudza mombe. Ndakazogara pasi naKim ndichida kuti ndinzwisise kuti muridzi wenhumbu ndiani. Kim akambotanga achida kutsvedza semuramba. Ndikamupina kusvika ataura chokwadi. Nhumbu yaive yababa mukuru Blessing, murume wangu. Ipapo tete rima rakanditi tiba kumeso. Chandinorangarira kudonha pasi zvimwe handichazivi. Ndakanomukira kuchipatara. Blood pressure yangu yakanga yakakurisa zvinotyisa. Ndinorangara ndichivhura maziso mbichena ndichiona Blessing naKim vakabatana maoko zviya zvevanhu vari murudo tete. Yowe,
ndini ndaitova ndiri murima nhai, vanhu ava vainge vatori murudo, vaitowirirana nhai. Kim ndiye akapfugama pandiri akatanga kuchema chingoti sorry sisi, sorry zvakangoitikawo. Blessing akazouya padivi neni akatanga kurondedzera. Ndiregererewo mudzimai wangu, ndakakutadzira, asi ndakaonawo futi kuti handingafi ndisina mwana, uye ndakaona kuti ndikabuda panze ndingakugumbura zvakanyanya. Saka ndakaona kuti kuzvara mwana namainini zviri nani nekuti ndewe mumba, zvinenge zvakangofanira kuti anenge azvaraiwe. Sorry for you to find out this way, we didn't mean to betray you at all. Kana pasina dambudziko tiri kutofanirwa kunozivisa vana tsano kuti tava kuda kutora mainini. Ipapo tete miromo yangu yaidedera neasha. Ndakangokwanza kuti hazviiti, Kim hasi munin'ina wangu, Kim mwana. Ipapo chimwe chimeshini chandainge ndakabayirwa chakatanga kungoti ndi manesi achibva pinda kukumbira Kim na Blessing kuti vabude nokuti vainge vondistressa. Tete chakaitika ndechekuti makore 20 apfuura ndakabatsirwa nemwanasikana uno mutsvuku, uno munaki. Sezvo ndainge ndiri mwanawo akazvara mwana wake, vabereki vangu vakadecida kutora mwana uyu vakamuita wavo. Chero pabirth certificate paname of father paitwa nezita rasekuru, pamother paiva nezita ragogo. Vamwe vangati it's impossible, kare zvainge zvisinganetsi. Tete Kim mwana wangu wandakazvara akakura achinzi mwana wagogo nasekuru, asi in actual fact aiva mwana wangu. Just that zita rangu raisapia pa birth certificate. Iye akakura achinditi sisi, nokuti nyaya yekuti Kim mwana wangu haina kumbobvira yataurika. Even pandakarohwa zvekuti Blessing anotofungawo kuti Kim muramu. Ndosaka ndati tete itsika yavo varume kuti nyadzisa ndiudze kuti ndotangira pai kuudza Kim kuti aiwa gogo nasekuru vaisava mama nadhedhi vako, ini ndini mai vako, uye handizivi kuti baba vako ndiani uye vari. Kuvatsvaka baba vacho kwaisanetsa nokuti taigona kuzoita maDNA pa2 boys dzandaimhanyisana nadzo, asi zvigobetserei pasina akambomutsvaka since ari mudiki. Ko iwo ukama hwangu naKim hwaizomira seiko kuziva kuti akakudzwa nagogo nasekuru, ivo amai varipo vari vapenyu vachimunyepera vachimuti ndisisi. I had betrayed her. I was not there when she was growing up. Ndaingoita zvekutumira mari, asi iyewo Kim betrayed me. Chero aindiziva kuti ndiri sisi, ko zvekuzondibetray achibvisira murume wangu nduwe ndezvipi, kusvika abata nhumbu. Nai tete mazuva ano kuchiri kutambwa chiramu kusvika that stage, zviri outdated. If she decides to keep this pregnancy, tete zvoreva here kuti ndinenge ndava stepmother to my own grandchild, or grandchild to my stepdaughter. Mwana murume wangu, saka ndi stepdaughter, asizve anenge ari mwana wemwana wangu, zvira kuti ndiri gogo kwarizve. Naiwo Blessing ndinomushora ini akashayirewe kunze pane kumitisa mwana wangu tete mumba mangu futi. Tete dai murimi mhosva mainenedzera ani apa, manzi chimboitai mutongi gava maenzanise. Maipa kuna Blessing here akazvarisa mwana wemukadzi pachishona anenge achinzi mwana wake, handiti ndizvo here? Maipa Kim akazvariswa nababa mukuru baba wake. Maipa ini here ndisina kutaura chokwadi kubva pekutanga? Dai ndakataura chokwadi tete, zvinhu zvese zvisina kusvika pakadai. Rimwe dambudziko nyowani randiri kusangana naro as of now is Blessing ari kudaidzira kuti ari kuda kunobvisira Kim mari. Tete ndogara ndotaura here kuti Kim mwana wangu tisati aenda kumusha unozvinzwira mberi. Chokwadi rina manyanga ari putirwi mumushunje tete. Chokwadi chandaitiza chanditevera. Tete ini ndiri kufunga kurongedza madhedhe angu ndibude hangu mumba macho nekuti ndinonyarirepi tete. Ndogara ndoita face mademons angu. Obvious imba ichatoparara na Blessing. Kwete kuti nekuti ndine mwana izvo hazvina basa, asi chamuradzwa kumunyepera kwandakaita. Kubva zvandakasangana naye ndakachengeta secret iyi ndirizi zvangu. Ko iye Kim wacho achazvitora sei? 20 years mai vake vachinyepa kuti ndisisi, ivo vari amai vehama. Ndiri kuita kupererwa chaiko. Dai muri mumasangano etsekwende iyi maiita sei? Nhumbu yobviswa here? For what reason? The more I think about it, ndotowedzera kunzwa musoro nekupererwa kwakanyanya tete. Ndiri kunzwa kunyara nekurwa nehana zvakanyanya zvakaitika kwandiri mazvokuda mavanga enyora here. Ndosaka ndabvunza tete kuti varume vachafarini tizorore, ndagurwa kunorira zvangu ini.
hanzi itai mutongi gava mutiudze kuti munofungei. Nyaya iri complicated. Munoziva kuti makare pane masecret omumusha aitika. Mumusha munogona kuita secret kuti mwana wanhingi anogona kutokudzwa mumusha mukatoziva kuti mwana wagogo nasekuru sezvekutaugwa ipapapa. Mukasafa makazviziva, you never know it. Vanhu vakare ndinovahla. Aiwa ndinovatya, vaigona vaita secret nayo muguva kunoti pfe secret yakadai. Saka zvinoitwa sei? Ndoona sekuti ivo mama vakakanganisa pakusaudza murume chokwadi kuti ini ndakamboita mwana ndiri kuchikoro. Apa Kim wacho kuti azodiscover kuti mai vake ndisisi vake, it's going to be difficult because anoziva maparents ake ari gogo nasekuru, saka vanhu bankuru. Then vanhu vari wrong ndekuti Kim nabankuru zvevangavodo sesisi varipo. That is wrong sekuona kwangu. Hanzi muroiro irakura hauzonyanyo kuitirawo mumba zvemumodliwa nabankuru, tongoti ndibankuru odliwa nabankuru, ndo pakanganisika apa. Saka imi munoti kudi, ini ndongotaura kuti only the truth shall set you free. Tell them the truth. Muchato wagara wapera zve. Kana imseona maonero imutaura kuti murume akutoda Kim adoda novhisira Kim, just tell them the truth kuti Kim is my child, Kim is my daughter, Kim I'm your mother. Ndakaita iwe kare ndiri boarding school, ndiri A-level navitiswa nevakomana vaviri zvopera zvakadaro. Handizi kuti iwe munofungei. Tete ini ndinonzi Grace Hyde Chitupa, tadochinja zita apa. Tete ini ndakakura ndichitambura kuya kunonzi kudya nhongo dzezvironda. Ini ndakatanga kugara kumusha ndiri grade 1 after my parents vatadza kuafforda life yemutown. Pakutanga zvairwadza asi nopedzisira wajaira, plus taifamba malong distance kuenda kuchikoro. Life yaivava kunge mhiripiri, handidi kunyepa. Tete I remember kuti ndiende grade 3 ndainge ndisina mabooks. Ndakanosakura muminda yevanhu. Regai ndimbochema kutaura izvi zvandifungidza kudzindira maronda angu asingafi akapora. Tete ndakatanga kushanda mabasa ese at a very young age. Kunyora kudai ndiri kungochema kurangarira izvi. Taimudzwa na5 hanzi handei kumunda, hoswera ikoko todzoka kuma12 todya, kuma3 mava kudzokera futu. Apa kudya kwacho chimodo kana mangai. Kuya kunonzi kutambura, kuya kunonzi kutamba nevamwe vana. Hey childhood handizivi. Tete ndaichera mvura, kusuka, kufudza mombe ndine tenezi. Zvese izvi kumwana mudiki, kunyangwe kuchinaya mabhanang'ana waenda kumombe. Paunoti regai ndimbonotamba wonzwa zvonzi endai kunochera mvura. Tete handidi kunyepa. Vatete vangu vainge vasina utsinye, asi ndo life yekumusha. It's just an unfortunate fate. Ini ndaigara nagogo navatete vangu. Ndainge ndina bamukuru, mukoma wadhedhi aigara kuHarare, aive nemari asi hanzi handichengeti vana veumwe. Gogo vaenda kuHarare kuBorodhe uku kumba kwabamukuru, asi vaisatengerwa chino. Hanzi munozodya nevazukuru venyu. Mari vaizopiwa after vathreatena kuzviuraya. Tete bamukuru vaisachengeta munhu kunyange zvodii. Tete inini ndaiita number 1 every time. Even though ndaidzingwa, my teacher liked me. Vaingonzonzi zvonzi number 1 hana kubhadhara. Vamwe vana obva vaziva kuti ndini. Tete grade 3 ndaiabhiswa nevamwe vana vaindiseka every morning. Hanzi shoti rako rine malights. Tete ndeipi nhamo yandisina kuona ini, asi zvese izvi hakuna wandaiudza. Kunyangwe kuseka kwose uku ndaisamboregedza kuenda kuchikoro nekuti maticha aisada kundishaya, aitofona kumba. Life yangu yairwadza. Apa ndaigona chikoro plus masports. Ndakaitwa captain ndiri grade 5 because I excelled. Grade 7 vaitoita jealous because ndaivakunda. Kunyangwe panonzi uyai muite mapresentation tinoda anomirira chikoro, ndaikunda munhu wese. Vabereki vese admired me, vaishuvidzira kuti ingadai ndiri mwana wavo. Inini kumusha taidya mufusha usina kana domasi nomafuta. Nhamo iyi vamwe vana pavaiuya kumusha nemaparents avo, isusu taionekwa kunge tisiri vanhu. Ndaingochema, taingoitwa rafu, asi tete vangu was very nice. Chavawana taidya tese. Even vakapiwa mari yedrink vaisungirira votenga mavheji tese. Apa kuchikoro waenda usina kana chinhu, wodzoka pamba kana chekudya chetete. Ndapedza grade 7 ndakaita 5 units. Let me go back a little. After taenda kumusha, my parents akaenda kusouth kunoshanda
asi vaisatumira. I think zvainge zvakaoma ikoko. Vakazodzoka ndava grade 3, baba ndokusara, mai kwakudzokera. Mai vakazotanga kutumira ndava grade 5. Baba vangu kana chimwe chaitwa nyapura zvayo kunzi uyai mushande, hanzi iro basa handidi. Baba vangu vaisarenda, vaita kunge vakaroiwa nevakafa. Mai vangu vaiedza nepavanogona napo kuti tiende kuschool takashambidzika tete. Mai vakazobva kuSouth pandakanyora grade 7 ndokuenda kuHarare. Ndakaenda navo since ndaiva paholiday. Takanogara kumba kweshamwari yamama kusvika tazokwanisa kuenda pedu tete. Takatanga kugara hedu murumi iri empty, musina kana chinhu, tichisekwa nevamwe. Taingova negasi, magumbezi nemapoto tete. Chokwadi murombo haro ichine nguva. Mbavha kwakuya kuzobaka gasi kaya necooking oil nemapoto aya lucky yakazobatwa zvinhu zvikadzoka hazvo. Life wasn't easy muno muHarare tete. Taidya once per day mafeji asina madomasi, asi aya anga ane mafuta. Ndo musiyano nekumusha. Takatanga kuenda kuchechi ndokuudza mai mufundisi condition yatairarama instead of praying for us. Iwo dzakuudza munhu wese. Zvakaoma hazvo. Takaregedza kuenda kuchechi uku tikatanga kunamata tega. Results grade 7 akabuda tete. Mama vainge vasina mari yeform 1. Takatambura kuunganidza mari iyi. Ndakazototsvaka nzvimbo vamwe vatanga kudhara pagovernment school. Nenyaya yekuti I had passed with flying colors. Despite kuti ndaidzidza kumusha, I was accepted. Although my class ese aingazara, ndakaiswa mu first class. Ndakaenda muna February kuchikoro tete. I was naturally intelligent. Tichivhara, I was in the top 10, number 3. Everyone was surprised. Hanzi takunda nemwana wekumusha. Apa vaindiseka nekuti ndaisataura zezuru plus uniform yangu yaive ine 2 different colors tete. Life yakaendera mberi, although yaive yekusonanidza sezvigamba. Apa kumba ndaisoka futi hembe ndainge ndisina, ndaipfeka dzandakabva nadzo kumusha madhende iwawo. Kana ndava kufamba ndaipfeka futi school shoe tete. Ndakazosvika form 4 ndikanyora ndikapasa, ndikawana nondibhadhara A level, ndikaita 14 points maths, bio and chemistry. A.B. Ndaida kuita doctor, asi mari yeuniversity yakashayikwa tete. Ini ndaiva munhu ainamata the Bible, ndakaverenga ndikapedza kutsanya 40 days nema absolute aya kuti haudye kana kunwa mvura the entire day from 12 am to 12 am. Next day ndichingoti Mwari ndirangarirewo. Chero ndikadadirwa ndaingoti zvangu zvichaita one day kunyadziswa munharaunda nekuda kwezvikwereti ichocho chandisina kuona. Asi ndakazopera power pakashayikwa mari yeuniversity. Ndikaziva kuti ini nhamo yangu haiperi. Chero mai vakuda kuita something zvinongobhuroka. Ndakazosvika pakuneta ndokuzotsvakawo aya magroup ekuromba. Ndakanoromba kuMozambique musati maita vana Jadi Judy. Ini ndakaudza ng'anga kuti handidi zveropa. Akanditi okay, asi haufi wakaita mwana. Ndakabvumira mudenga because inini handidi zvevana. Ini ndakaudza ng'anga kuti ndoda musashandisa mumwe munhu. Kana zvikazopanduka I'm ready hangu kufa, not mumwe munhu. Huku yakapiwa chibagwe ikadya tsanga 7, which means I have 7 years to be happy. Guys, inini I don't regret izvi nokuti hapana akambofa. Plus mari ndinodya nehama. Life yakasanduka. 2022 ndikatenga imba kuArlington. Guys, happiness ndinayo. Ndinogara ndiri mudenga seshiri. Ndiniwo here ndakukwira ndege pandadira mota ndinochinjanisa. Nhasi ndine range, tomorrow GLE. Life iri kufa. Chero zvangu 2029 ndichazofa hazvina mhaka. Ingava life yekuti Monday to Sunday, January to December unenge uchingochema misodzi iri pamatama. Sekuru wekuMoza ma1 miko ndeyekuti handifani kurara nemunhu, of which I'm totally okay with it. When you have money you don't need anyone. Guys, namo yange handishaisa peace to a point yekuti ndainamatira kuti Mwari dai ndikamuka ndakafa hangu zviri nani kufa pane life everyday. Pandaimuka ndaitsama kuti naye Mwari makadi yenyu kundiuraya kuhope. I don't wanna lie, ndainamata kuti munhu wese azadzisire zvido zvemwoyo wake nekuti pandaiona vanotambura mwoyo wangu waenda kure kuti Mwari madii kuti munhu wese angofarawo. Everyone deserves happiness. Kunyora kudai ndatobhuka ticket reMauritius. Mai vangu knows kuti not under any circumstances should I be with anyone. Plus hama dzangu ndinochengeta pamusha pedu pachirungu pasina kana akafa. Vanhu vese think kuti ndakaita madeus. I'm enjoying life now.
I know what happiness is after experiencing it. Vanoda jajai, what matters is happiness. Ndakamboedza wani kukumbira kuna Mwari asi zvakaramba ngangamurapo achida. For how long was I supposed to endure? Now ndirimo hangu mu Arlington, happy forever. I don't regret it. I don't regret at all. I live a luxurious life. Everyone deserves it. No one should suffer. Alright, this is very sad because Munanyora Tsamba, she's not like a very old person. After I wanted to meet her, like she sent me with a name. Ndakabva naenda pa Facebook ndo vandano request aka friendship. Ndindakunyazoona kuti imi zviri. Aiwa, she's a young lady. She's very young. Ndoza kuti vanhu vanouya panapa vachisema comments kuti nyaya dzenyu ndedzenema guys ka hanzonambona zvakadaro. I cannot andigoni because I have to protect her identity. Andigoni kunseta email yachona up. But these things are happening. So varikuti iye arikuti from kubvari mwana kusvika 2022 life has always been hard. Kuchikoro aigona, kuuniversity aida kuendawo. I think a lot of us can relate. Manga muchinza kuti ainofudza mombe mabanana achiita, a lot of us can relate. Ndozava vanhu vakatorohwa nemheni vari pasi pemuti vakaisa maearphone vachifudza mombe vari vana. Handiti ndo life yekumusha. Akati akapedza form 6 akabuda neAAB. Life yake inga iri bright. She had a bright, like academically aigona chikoro, but still fees ikashaikwa. Munoza uti my economic hardships, like she's saying everyone deserves to be happy. Guys, munoza ere kuti mukune mama countries ekuti everyone affords to go to school. Kana vana vasina kana musinga afford university, government inokupa yo bursary. Handiti kana kuti une ID yako unopiwa loan uenda kuchikoro, after that you pay back that loan. I wish zvimwe zvinhu zvatinozo zviri kuti driver kuti tinoromba nechichi dzimwe nguva economy yedu yakaoma. I wish kuti tingewo tine zvinhu zvakadai zvinoita kuti upenyu hwedu hudi uye upenyu hwevana unyorove. Saka vari kuti 2029 vachafa. Vanozviziva enda vana dambudziko nazvo 7 years dzinotevera idzodzidzi. Vanenge vari right, vachazofa zvavo asi havana asvo basa nazvo. I think she gave up also. Ndozvandinofunga, she gave up. Kuti nai Mwari, for how long am I going to pray? Kuti ndakatsanya ndikaita what zvese zvinodiwa ndikaverenga Bible kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelation asi hapana chakaitika. Munhu anenge achingodawo miracle veduwe. Zvakaoma azvo. Regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera is more of munhu ari kusika. Itererei mozotudza madzimai kuti zvinofamba sei. Please pause for me. Chekutanga ndoda kuti I really enjoy listening to the confessions that you read. The way amunoverenga nayo is just amazing, and my advice amunopa anobatsira dei Mwari varamba vachikomborera to help a lot of people out there. Dambudziko rangu tete harina haro kunyanya kukura, but I think ndikazviregera zvinogona kuwedzera. Handina wekutaura naye or to share with. I'm a shy person. Mai vangu havasi munhu ari free to vent. Zvanhasi mumboitawo mai vangu. Tete ndine zvinhu pasikarudzi yangu zvandisingazive kuti zvinokonzerwa nei o ndinorapwa sei. Ndine dzinenge mhopo pasikarudzi yangu nechekumusoro uko, then kuzasi kwacho futi. Ndine nguva yandinombonzwa kusosona okuvaviwa nadzo, but not always. Ndakadziverenga dzinosvika ku5. Zvinhu izvi zvinondinetsa cause it feels like zviri kuita zvichikura nekuwanda cause dzakatanga dziri 3. I didn't seek any medical help at first cause hapana zvazvaindiita, but recently I went to the clinic ndikanzi hatizvirapi, you need to go see a doctor or go to discount. Tete, I can't afford to see a doctor financially. Mopo idzi dzava ne about 3 years dzabuda, and it's starting to affect my confidence as a woman. Ndikangozvifunga ndinoshushikana mumwoyo nekusaziva kuti chii uye why pasikarudzi pangu. Pamwe ndinombofunga kuti ndiwo masari andinongonzwa achitaura nekuti looking at my life handina chinofamba zvakanaka, kunyanya marelationship andinopinda mari. Vakomana havagari, it's either anongochinja after a short period of time or I discover kuti he's cheating. I just lose interest in him. Kamwe yake kusanyengerera kakandibata zvekurevesa. I tell myself kuti handinyengereri murume, but tete, I'm 25 years now and I don't have a serious relationship. Tete, please help me to figure out kuti chii chaizvo chandinacho uye
ndingazvipedza nei. I'm starting not to feel comfortable to even being intimate with the men because I don't know, because I don't want to be questioned and not know what or how to explain it. The other thing is ndakambodzita maoko when I was young, but ndakazoshandisa mukaka uya unobuda pamuti unonzi muhedge zvikapera. Could it be that they are coming back in a different area? Please help. Yeah, alright, my sister. Andisi zvangu chiremba, but ndoda kuti if it's possible pane madoctors ndawaona kuti mataura zvediscam, so assume kuti munogara kuSouth Africa. Pane madoctors anenge ari mutown ane zvimapractice zvavo vanoita ma300-400 consultation. Anditi moenda ikoko kuna GP chaiko, kuna GP general physician, mosvika movaratidza kuti ndauya pano nenyaya mumpo idzi ndokumbiro munditarisa, votarisa. Anditi kana vatarisa because vanoita 500 is maximum rand, 500, but between 300 to 400 rand, especially in the West Rand. But I don't know which town you live in. I don't know if you live in the East Rand or in the West Rand, but whatever town that you live in, munongoinda monotarisa vanoita between 300 to 500. Vokutarisai vokuudzai kuti zvine any effect here pakuti, like, is there, vokutarisai vokuudzai kuti chii chiri kunyatsoitika. Handiti kuti zive kuti imhopo here kana kuti pane zvimwe zviri kuitika. Handizivo vanhu vari kumedicine vari kuona video ino kuti what can you say, tokumbura kuti mutisiro maadvice panapa kuti what can she do. But I still suggest kuti endai kwachiremba. 3 hazvimbodhuri, musaenda kunetcare, endai kumaprivate masejari aya maprivate anenge ari mutown, muende ikoko. Right. Tisati tapinda munyaya inotevera, pane nyaya iri pano hanzove letete, can you help me to find this woman? I don't remember her name, but she had a son by then, very young, ainzi Emirates. She was staying in the UK. Aimboita zveurana, buy second-hand items from UK to people in Zimbabwe. She had also a cousin by the name Friday. Unfortunately, Friday passed away during the days she was helping her to deliver stuff she sent from the UK to people in Harare and outside. If anyone knows her whereabouts or knows someone with a similar son, let them contact you. She also said she was an Adventist. This is all I can remember of her. Please post and ask. Thank you. Go to contact her. Mati tiri pano unongosiyawo macomments kubva panyaya yekutanga kusvika pa pane yasisi vesikarudzi. Pinduraiwo zvakare mungovaudzawo kuti vangaita sei. Ndinokutendai nekuona chironga kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Mwari akuchengetei, Mwari akuitirei zvakanaka. Nhasi makusenda muka ndichiverenga vhesi ndatoona kuti bodo regai ndikusiyirei vhesi iri pamunenge muchienderana nezuva renyu. Iripi vhesi? Ivhesi yamakajaira inonzi the Lord is my shepherd, Psalms 23 chaiyo, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Yes, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thy anointest my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Can we allow this shepherd to be? Can we allow the Lord to be our shepherd? Ndinoziva kuti kazhinji kachona tine zvatiri kutsvaka, tiri kuda kuenda kuchikoro, tiri kuda mabasa, tiri kuda chii, but dzimwe nguva zvinhu zvatiri tichida hazviiti, asi hazvirevi kuti Mwari haakudii. The Lord is still our shepherd, and the Lord knows what is good for us. Anditi mzora mangwana ndichauya netugaba tuya tudu kutondakahafura ndokuudza kuti zviri kufamba sei. Pana sisi vanogara Pretoria vakanditumira mari yavo yemushonga, ndokumbura munditumire address ndibatise mushonga. Tinokutendai nekuona kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.